Hi guys, welcome to TFA Files TV. Muri sei kumativi ese enyika? Tadzoka nedzimwe nhau dziri kupisa, dziri kutenderera pasocial media. Enzo Ishall is now signed under Samanyanga Sounds, guys. Madays adarika akanyora kuti, "One of our biggest talented artist is soon to sign me under his label. Guess who?" Hanzi munofungidzira kuti ndiani? Vanhu vakati ndiWinky D, Vigilance, vamwe vakati ndiJah Prayzah, Military Touch. Iye achitoziva zvake kuti ari kureva Samatama. Zvaita kuti vanhu vatsamwe zvisingaiti, because azoisa nzou futi, vanhu vakabva vatoziva kuti ai, inonzi Samanyanga Sounds kwaari kuenda. Asi vanhu vataura zvo zvakawanda. Aripo mumwe munhu auya akati, "Zvadhakwa, ndokupera chaiko uku ho. Saka ZANU ine nharo, ndosaka wakavharwa nemota. But Enzo, uri funny. I think you are bigger than him." Ari kudeedza kuti aiwa, ndiri kufungira kuti muhombe kunani, kuna Samatama, vachireva Holy 10. Dai iwe uri iwe wamusaina, zviri nani. Mumwe munhu ati, "Iwe Holy 10, iwe Holy 10 ane 300K followers, iwewe une 600K followers. Chimbomira kuda kutishayisa peace, Enzo. If it is Holy 10, you should be the one putting him under your feet. You are too big for him." Ndozvataurwa nemumwe munhu ari kudeedza kuti iwewe Enzo une mafollowers akawanda, 600K, aHoly 10 is 300K, saka iwewe ndinofanira kusaina Holy 10. Usakanganwa futi kuti iwewe ndiwe wakatanga kupinda munyaya dzemangoma idzi, uri muhombe, saka sei uida kusainwa nemufana mudiki? Mumwe munhu auyo akati, "Ha, ZANU chibaba." Mumwe munhu akati, "Ha, Enzo uri mhata, mufunge. Enzo imhata, mufunge." Ndozvataurwa nemumwe munhu. Mumwe munhu akati, "Wafunga kusimbisa chemahomunya here?" Mumwe munhu akati, "I thought you are bigger than Nzou kasha. I am so disappointed." Ndozvataurwa nemumwe munhu achiti, "I am so disappointed." Mumwe munhu akati, "Ndokujoga muglue manje uku kwawakuda kutiitira." Mumwe munhu akati, "Ha, wapera, wave under munhu wawakatangira kupinda mumusic industry." Mumwe munhu akati, "Samanyanga Sounds, hazvipere mushe." So guys, handizivi tinoti kudii. Kana makatarisa, muri kufunga kuti Enzo Ishall is under which label panyaya yaari kutaura iyi? Thank you so much.